mumastreets esocial media mumanoswera njiona nyaya dziri kufamba sei? Neshamwari yangu yandiri nayo panapa. Shamwari wakadii zvako? Tiripo wakadii. Alright, zita unonzani? Chakudzwa muchabayiwa. Chakudzwa muchabayiwa. Kumba kwende kupi kwaunobva? KuMabvuku Kutafara. Kutafara KuMabvuku. Right, chii chakakubvisa Kumba kuti uzogara mustreet nhasi? Ndakangofurirawo namukoma wangu wakashaya. Mukoma wako wakashaya ndiye akatanga achigara murodhi obva kufurira kuti munogara mese. Ko Kumba maitizirei? Ndakangobvawo tichingoti tingoenda muHarare. Muchipinda mutauni? Hamuna kuita musikanzwa here Kumba? Ndinandomboita musikanzwa. Hamuna kutora zvinhu zvamasingafanira kutora? Hatina kana kutomboba. Hamuna kuba. So ndiani ariko Kumba? Hakuna mama. Mama chete? Memory. Alright, vanonzi Memory ani? Vanonzani? Memory Muchabayiwa. Memory Muchabayiwa. Iwewe tikati tidzokere Kumba ungada here? Ndoda. Kunotaura namama kuti ubva wabatsirwa kudzokera kuchikoro. Zvinoita? Zvinoita. Alright, saka Kumba kuna mama chete? Kuna mama chete. Mudhara ausedzwa kuBhorodhewo. Mudhara wanoshanda kuBhorodhewo. Right, shamwari yangu iri panapa toda kuti tibatsirane nayo kuti tikwanise kudzokera kupi? KuMabvuku. So tichazomutora toenda KuMabvuku. For those who would love or would like to partner with us, number ndodzi pascreen idzo. Handiti timbonzwa kuti kudzimba uku vakabvirei vakomana ava uye zvinogona kugadzirika here kuti vange vari vanodzokera kudzimba dzavo. Handiti from Ango side the only Zim Ango kuna chichi much love.